Drewmas media inakwira magomo. Drewmas media inakwira gomo. Drewmas media inakwira magomo. Drewmas media inakwira gomo. Abachumba vanakwira magomo. Abachumba vanakwira magomo. Drewmas media yakwira gomo. Muri Zimbabwe chandoda kukuzivisai ndechekuti muri rudadiso. So kwa musi rudadiso? Ndiri rudadiso, obviously, yeah. Honguka kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva, asi tichitanga zuva ranhasi ndinoda kutanga nekukumbira ruregere rokuti pazvikamu zvakapfuura maiki yedu yanga yakabatwa neamacha asati aziva kuti zvinoitwa sei, saka yaita ruzha motiregerera. Ndinoimba nhasi saundi yedu inogona kunge iri nani tichienzanisa nemamwe mazuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalivingelela sihlove sithandekayo kuhlangana njalo namhla selingelinye ilanga njengokukhuluma esakwenzayo ukuthi sizohlangana phela ku day 4 silinika enye i-update, kodwa phela singakayiphambili besithanda phela ukuxolisa. Siyakwazi ukuthi abaningi bebecomplain ukuthi hayi sound ukuthi kulabanye abasanda kujoina, so uyabe ngakazwisisi ukuthi kuhamba njani, so lizoxola khonapho. Elami igama nguThando class. Azvido zvenyu kunyanya muri eZimbabwe. Naizvozvo munotondera zvakaitika kumashure kuzvitaura kupedza nguva. Kune vakanzvengwa nemaepisodes iwayo, tarisai yekutanga, yechipiri, yechitatu, nhasi tiri pane yechina. Nhasi ndozuva ratiri kufungidzira kuti nhau yedu inogona kuperera pano, asi hatisati taziva hedu sezvo tatongotanga. Paya zvakare pane vanhu vakasara vasina kusunungurwa. Vazhinji vaitobvunza kuti ko madzimai haufa. Ndofunga muchazviona kuti nhasiwo zvakare madzimai ari kusunungurwa, sekuru vabvuma kusunungura. Naizvozvo ndo nyaya iripo. Imwe zvenhau kamuri yeZimbabwe ndozviziva kuti kune vatori venhau vakawanda, mapepa nhau akawandisa, vanodawo kutora nhau. Asi tine urombo, pane vamwe vanzi dzokerai nagogo havadi kamera, motiregerera. Zvisazoita kunge Drewmas media tinodzinga vamwe vatori venhau, kwete. Isusu takanga tatopinda chibvumirano navo kuti gogo hatimbofe takakuburitsai, zvamusingade kubuda pakamera hatimbofe takakuburitsai. Saka vatizvo, ko kana vamwe venyu vakuya vakazondiburitsa zvinozofamba sei? Ndimi makandidana. Saka motiregerera vatori venhau, vamwe vemamedia organizations akasiyana-siyana anga achidawo kunge achitora. Ndaona vamwe vachinzi aiwa adzokerai, vatoramba kuti havakwanisi kuita basa racho kana handidi zvekumaketwa, handisi kutsvaga mbiri kana kuda kuonekwa. Hanzi vanotsvaga mbiri munovaziva. Endai henyu munobatsirwa kupi? Ikoko. Mule Zimbabwe sithi abasanda kusixhuma lavana bangazi ukuthi ngemva kwenzakalani. Siyakwazi ukuthi izinto zonke sifaka ku YouTube. Nxa ufuna uqalisa ukuthi uzwisise ukuthi program le kuhamba njani, yini okwenzakalayo, yakwanisa ukubuyela emuva uyokhangela. Phela uyabona namhlanje njengoba sikhulumile ukuthi hayi siku day 4 asikaboni ukuthi sokwenzakalani, kodwa ukukhulumile namhla ukuthi uzabe khulula abanye banenge ade bengakwazi ababuyile ukuthi bezokhululwa njengoba bebona ukuthi abanye babo bakhululiwe. Njalo nje abanye bebe ukuthi abafazi ke kuthiwa namhlanje abafazi bayakhululwa. Njalo nje singaba loxolo, siyakwazi ukuthi ezindabeni ezinje silamanye ama-media angafuni ukubuya ukuzothatha izindaba, kodwa sibonile abanye ababuyile bezama ukuthi bezothatha. Ugogo wala wathi mina no, kufikela uqala Drewmas media mina engufuna liyancenga ukuthi ngizoncedisa, umsebenzi wami ukuncedisa, kodwa mina angikho ekumarketweni kumbe ukufuna ukubonekala ukuthi ngingobani kumbe ngenza njani. Engufuna ukuthi umsebenzi uhambe. Uyezveka ipapo soko gogo vataura kuti tinoziva kuti Zimbabwe ine vanobatsira vakawanda, uyezve vamwe vacho vayozitora nhau. Hanzai wakachiuya ika
tisipo isusu tabva mouyawo muitawo imimi basa kana mune vanobatsira mongoita se ubatsira nekuti izvozvo kapanhau iyoyo tanzwa nevanhu vanongoti shedzai sekuru nhengi shedzai sekuru nhengi nyoka yakataurwa nevanhu vakawanda kunzi iriko naizvozvo kana uri nyanzvika unomira kunzi uko plus futi ka isusu Drewmas media takazouya nyaya yange yaopen to everyone kuti vanhu vabatsire asi ukazoona vakuya izvezvi nekuti zvaapapa ameno pane nyaya inini hangu ndinoti senguva dzese don't forget to subscribe to Drewmas media. Drewmas media taking you to another level. Kumagumbo ya tinokutendai nerubatsiro rwamuri kutipa tinokutendai chaizvo nekuti tiri kuona kuti ndo vanenge vanotori nepicture inenge inoratidza kuti kunokwanisa kuita maresults anobuditsa zviri nani. Aiwa tinokutendai because vamwe vari kungouya vachida kungotora mavhidhiyo but havana chavari kumbotibatsira nacho vada kungotora chete mavhidhiyo asi imi mukuratidza kuti mukutibuditsirawo vanhu vanotibatsira hamusi kungotora chete kungoya chete kuzongotora mavhidhiyo chete mukutotiunzirawo vanhu vari kunotibatsira. So far manzwa here kuti pakubatsirwa kwawakamboitwa munguva yapera kusvika pari nhasi pakapedzisira kuya gogo kusvika pari nhasi pane machenjisi here aripo? Aya machenjisi aripo chaizvo vari kuti machenjisi aripo chaizvo ndavabvunza vamwe vacho vati machenjisi aripo chaizvo gogo tiri kuvatenda zvakanyanya. Chitiko chikuita panapa dai chaendera mberi takwanisa kusunungurwa. Kumarasta munosungwa futi here? Tinosungwa baba. Oti kana ukarowa mbanje mhepo mwetsvina wese unotiza here? Aiwa widhi rinorowa zvaro but vanhu vachona vanenge vane mutactica wakapinga vanenge vane mutactica wakanyanya unotenga uri kumashure. Zvinhu zvose zviri kufamba kubvira pabva gogo aiwa chenji iripo chenji yangosarawo kunesu vanasikana kuti tisunungurwewo asi vanakomana vese vari kutaura kuti zvinhu zviri kufamba zveshuwa tiri kunyika. Mwana kubva musi wabatsirwa asitamburwara akutotamba zvakanaka utaita tsike aitarange muchechi asi ane 3 years asi apa akuzotara zvakanaka saka nange zvinenge zvinoshanduka zvaitika everyday kana mwedzi wamutete. Aiwa pana ndokumbirawo mushonga iyi dana iwo baba saka tinokutendai nekutsika mumusha menyu tinokutendai sebaba kutenderanawo here nechiitika baba yenyu aiwa tinokutendai. Zvino chandaita kuti muuye chatinotanga kukumbira tinoti tsitsi rudo nerunyararo nekuda kwokuti mhuri ndeyenyu handiti baba atipo pakupokana kana kuti tidhonzerane mhuri ndeyenyu pamwe chete munenge muchida kusunungurwa mubatsirwe semhuri ichisunungurwa muripo kuitira mangwana. Wongu ndinenge ndichiti zvinobuda mumatare zvizhinji kutaura hakuna zvakawanda tisina kubatsirika chikuru ishanduko nezambuko kono tasunungurwa here munganoshamisika kuti ndimbuya here ndimadzimai here zvipo zviri muvanhu zvakasiyana kune vamwe vanototanga kubatsira vari magrade 2 achitokubatsirai dambudziko richinopera ndicho here baba ichokwadi saka panguva ino chandati musumudzwe netsoka dzenyu muye pano ndoda kuti hamunganyanyi kuti mutende nekuti ava vaning'ina venyu ndoda kuti vasumuke netsoka dzavo vakubatsirei pamutumbi wenyu. Munokwanisa kungoti vakomana vakugaridhei vakomana ava vaviri vakusunungurei ndozokudzai kuti chiitai chimwe chikamu. Murikubvuma kurapwa here nezvikomana izvi? Oh. Ishu.
Semaonera muri kuita ka muri Zimbabwe sabhuku vasvikawo zvakare kuti vange vachibatsirwa. Sabhuku tingati mumwe mabrothers akadai so zvavari izvozvi izvi saka vanzi vaiva vanoda kuyamurwa patakaita paya vanga vasipo vazoshedzwawo zvakare vakadzi vakwanise kubatsirwa vasunungurwe. It runs in the blood. Okakhathesi okhululwa ekhathesi nguye usabhuku, kodwa ubusabhuku bakhe singathi indawo njengokukhuluma esakwenzayo ngesikhathi esidlulileyo ukuthi indawo le lingakhangela indawo yabo bonke, so usabhuku ngo isame family labantu bonabo, so la ubizi ukuthi hayi abuye phela azokhululwa njengokukhululwa okwenzwa abanye. Makagara sekugara kwenyu mune vanakomana venyu here vanova venyu pano pane vanakomana vavo here muripo? Ndine chida kuti munzwe kwete titi baba vadaira pamwe zvavasiri kunzwisisa nai pamanga muchinobatwa nyama dzenyu muchinorapwa sekusunungura kwaanga achikuitai muning'ina wenyu muning'ina naika hongu saidi iri reruboshwe gumbo reruboshwe rine hondo yarinoita. Ndikati rine hondo munondidaira kuti hongu kana kwete ambuya. Ndiri kuti rine hondo yamunonzwa mega panyama yenyu kwete kurota. Ndiri kuti rine hondo hombe imisabhuku kuti ndati hondo iri muruboshwe rwenyu yanga ichitora sununguro. Nhasi uno ndokurapa kwati mwanakomana uyu muning'ina wenyu akusunungurei. Ndiri kuti pane nguva yariri kubatai zvine simba nekuda kwegumbo iroro rakanokorwa makavarairwa nokuti munenge muchinzi panyama yenyu pamutumbi wenyu munovashereketerawo. Muri kunzwa kutsanangura kwangu? Makambozvinzwa here kuti vangataura asi handisi kuzvitaura ende handisi kuzviti nditi ndiri kukupomerai? Ndiri kuti makakuvadzwa ruboshwe. Muri kunzwa kutsanangura kwangu? Kana muchiti handinzwe ruboshwe kutangira muruboshwe rutivi uyu gumbo irori vanakomana vababa varipo vangani? Ndochandatsanangura ndichiti pamanga muchibatwa muchirapwa muchinzi muri kusunungurwa hondo hombe iri kuruboshwe. Ruboshwe tiri kutangira mukati megumbo reruboshwe. Hondo yonoita ichinokwidza mudenga yonobata mukati mechifuva monokundikana kufema moita sekunge monombotsikirirwa vachitedza kufema waita sekunge vane chirwere cheasima musina. Muri kundinzwa here vakomana kana kuti munoti havasati vambotitaurira chirwere ichi? Zvino ndaakuti chivasunungura kekupedzisira muruboshwe chete muning'ina muchimutenda kuti wandisunungura muning'ina wangu. Wamune hache bando amicharova ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu topatinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri.
saizu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Musati masumuka ane mushonga wacho anokutorerai, okupai, okurapai. Isai mushonga yenyu pamuri pamu. Zvakanaka. Ivhu makaperekedzwa here? Ndeupi akaperekedza baba? Ndinekaenda navo. Oh, vakanyasa kutora ikoko? Vakatora. Oh. Nekuti vakati ndikupa vakarasira. Zvakanaka. Hazvina kuipamba. Ndokumbira mvura mubhaketi. Makasara mukawirirana here? Saka takawirirana chaizvo. Panyama dzenyu. Chaizvo. Ipai baba. Makasara mukawirirana here? Tikutowirirana chaizvo na. Pamuri. Chokwadi. Ndakuchinokubvunzirai kuti makawirirana here imi neshamwari dzenyu nehama dzenyu dzamakakokawo muupenyu hwenyu, inova nyoka yenyu nezvikomana nezvisikana zvenyu. Makawirirana here kana kuti zvakakurwisaiwo here kana kuti aiwa zvakateerera? Nakurwisana kazi zvakateerera. Pane kutaura here kwazvikaita kana kuti pane kutaura kwamakaita kuti zvikuteererei? Chinongo chingo chikafu chichienda atina tikwanisa kuti taura tese. Zvakanaka ini. Hondo hombe aina kukutsamwirirai here kuti manga muri mumatare? Iwoyo mubvunzo ndinenge ndichida kunouti tambanudzai maoko. Hamuna kunobvunzwa here kunoti chii chachiitika nhasi wabvumbamira mushonga uyo? Basa redu rakuda kunodii? Hazina kubvunza. Muri kuwirirana? Zvikuti nhasi manheri yauya pamusoro pemba yakagogodza pamusoro pemba zvazvangopezva kana yagogodza mukatadza kuiona here, mukatadza kunzwanana here, mukatadza kurukura here? Kurukura tese. Zvikuti ipapo payoudza kuti panga paintori nezvohondo chaizvo. Yauya nehondo marowa neana here? Maakutyawo here? Ndakutotya. Pese kufamba kana kuuya kwakuchita vamwe yakamboita zvayaita here nhasi? Aiwa, haina mbudaro. Kumbirawo baba musumuke pamwe chete nemukoma wenyu muende mukati memba yenyu munditorerewo nguo yamunoshonga kana maakurara. Iyi ndiri kukumbirawo mukomana mumwe chete wamuri kuda kutanga kusunungura muchimupfekedza nguo iyoyi. Mobva maivhara mabhatani, mobva mamusunungura. Wakutanga poshi vasumudzirei muite zvandiri kuda kuti muite. Tangai maipukutira fodya muchidai, ndimi muchatanga kusunungura. Mobva matanga kupfekedza anotanga pamatare enyu makashonga pamunenge makutaurira. Sumukai mutange uya uya. Wamuri kuziva ndimuri kumuziva. Shauna harangero tokumbira kakune mina mzimi tanga ibhatani rekutanga chairo. Anzakasi.
Yapedza mbuya. Esavara. Iro Respect. chimusunungurai. Apo ndofunga muri kuona hembe yakabatwa nababa. Hanzi ndo yavanoshandisa pavanenge vachideketerera vachitaura nemazita evana vavo. So apa vanzi vatange nemwana wavanototanga naye pakutaurira kwavanoita mausiku. Ndosaka maona vatosimudza uyo wekutanga anova ndiye angagara anzi ndiye ari pachijana chekuti adyiwe kisimusi inoi. So izvezvi vari kusunungura zvichienderana nekuti ivo vanodana sei mazita avo. Mukatarisa neuwandu hwavo handifungo kuti vese tingapedza kukuratidzai, asi ndo zvavari kuita pari zvino. Muli yeZimbabwe njombana ndibona isheti evanjwe ngukhulu kuthiwa khona yiyo ayisebenzisayo ntambama nxa sesenza imisebenzi yakhe ekhuluma phela ekhulumela amabizo abantwana laba. So kuthiwa njengezinsuku zonke aqale ngokugqokisa phela umfana onguye lo aqala ukumkhuluma ibizo lakhe. So nguye limbonayo amgqokisileyo, kuthiwa uzamgqokisa ayikhulule ikhaza kwenza kusiya ngokubiza kwakhe akwenza amabizo nxa kuntambama esenza imisebenzi yakhe. So angeke sakwanisa ukulinika konke njombana libona ukuthi hayi imuli yakhona banengi, so bonke bazathi ukukhululwa. Inedzidziso ine nhungamiro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. honguka amuri yeZimbabwe semaonera muri kuita pari zvino. Madzimai akagara akatongomirira kuti nguva yavoka yekusunungurwa nasekuru inge ichikwana, nekuti kana muchitondera paya havana kunge vapiwa mukana. Saka nhasi unovanzizvo, don't worry, sekuru ndevenyu vanokubatsirai, vazvipira kuti vange vachikusunungurai. Nthemba liyabona namhlanje omama bahlezi bokuthiwa ngukhulu, hayi phela namhla ngiyabakhulula. So simelela ukuthi sibone ukuthi ukhuluza bakhulula njani njombana bengabantu besifazana. Asisokota Raymond pari zvino sekuru vari kusunungura kamwana kadoko engatosungwa kare mufunge. Veduwe zvangofaneka ike kaenzi kanodona kaye kanga katosungwa kaye. Already rezera iro riri. Chokwadi zvinonzwisa tsitsi. Kana zviri kwevamwe unoona sekunge zvinhu zvemanga zvakafanana nerufu kanzwa kuti ndingafana accident, unofungidzira kuti iwewe accident aiuye kwauri. Zera iro imagine soko. Hayi bantu Nthemba liyabona umntwana omncane layo bekhululwa, kuthi ukuthi wahle wayeseke wabotshwa ngukhulu ngoba lingakhangela isisu sakhe sinkulu, kuthiwa kahambi phandle. Uyakwanisa ukuhlala 2 weeks umntwana engayiphandle yikho isisu sikhula kangako. Lingakhangela muli yeZimbabwe ezinye izinto lingacanga ukuthi kuphonga ukukhuluma nje, kodwa yizi izinto ezenzakalayo. Sengwadzeseka vanhu vanoda nyaya, ndofunga muri kuzviona kuti vanhu vauya pari zvino vamuri kuona ava aiwaka ndeve ukama. Ndo vacho vari kubatsirwa. Muri yauya vakatanga vachona semafanizi, asi vakapedzisira vakuona kuti aiwaka ndiko kune zambuko. Soko Nthemba liyababona lava vaningi abame emadwaleni kungani kuthatha isikhathi ngoba baningi, abanye babuyile bavile ezindaweni ezitshiyeneyo sebona ukuthi hayi kukhanya kuyahamba ngoba abakhululiweyo abanye ngesikhathi esidlulileyo bebekhuluma ukuthi hayi bo sesibona ukuthi ezindlini lapha sokuhamba. Zigande kuVietnam umbona vari kuVietnam ka ndombare enderei. Ava ndo vatori venhau chaivo. Apa chinhu chiri kunakidza mvura yanaya asabhana atiza kana enda. Mvura yangurovawo vanhu varipo. Hapana anoda kujambwa nezvinhu kuti tanga tiriko tichiona zvichiitika pamberi pedu pameso edu. Handizoziva hangu kuti kana vari kure kudaro zvimwe zvinenge zvichikurukurwa zvinenge zvichinzwika here zvokusvika ikoko. Maiki edu munotoona dzimwe nguva ina haitonhonge zvese.
elibabonayo laba basedwaleni ngabanye phela omakhelwana babuye ukuthi bezobona hayi bazihlalele noma izulu lingaze line balike lana khathesi kodwa hayi bathe thina asikungcono sinethwe sikhona ngoba izindaba bayazithanda bamwacha torana echikoro anotone mabhegi abanye ngokuchikoro kwawo mina phango bathobuda mina inguba iko adzine mumwe kudomboshava kuna mabasa nyangwe kune mabasa nawina wako mana funza tioti kauya tauya isusu unga regai muri yezimbabwe tiendere mberi yezvinezvi tikutarisira kuti sekuru vedu vachanga vapedza kusunungura manje voenda kumadzimai zvimwe zvacho hatingakupei zvese ka zvimwe zvacho tinoita tichingozvijamba tokubatirai zvimwe zviri pamberi chero makwanisa kungoona zvatora nzvimbo yebo yetina asisoke silipe konke singakwanisa kulipo kuncane ukuthi libone ukuthi yini okwenzakalayo chikuru chinodiwa matare kunenge pamasowe pamwe ya chikuru chinodiwa isununguro zvichionekwa kuti chokwadi munhu ari kubvuma here sununguro yacho kana pasina hapana hazvisi zvemapipi kuti timhanye kupinda mudzimba tichibata nyoka isipo kana tichibata chikwambo chisipo kana chiripo ngachibva chazvuviwa toita kuti chibude pai zvinhu zvese zvakasungwa ngazvisunungurwe baba ndakukukumbirai kunyange maneta mochitora imwe chipfeko chimwe chiri kuda kunosunungura vanasikana nhasi vari kudawo kusunungurwa paya tikazoshaya mukana vari kufara chaizvo onai uye ari kuseka une mombe yacho yekuvapa iwe nhasi muri kuvapa mari yekuswera vachidya mabhisiketi mangwana achaizvo chiendai baba yembe yo isei pajira iro reblue movha manotora zvenyu yembe yandiri kuratidzwa yemadzimai yamunoshandisa paye usiku pingi ndeyevasikana ke sunungurwa ndo chikuru zvekupokana kana kuti tipikisane aiwa tiri kutenda vachikusunungurai vachibvuma vega havasi kumanikidzwa ndo zvinoda matare kuti avhurirwe muchenurwe musunungurwe vasikana mune musunungurirwo wakasiyana nezvanga zviitwa vana baba ndo vari kuziva kukusunungurai kwavari kunokuitai mushauna arangero tokumbira kakune mina mdzimire maberekana amtina mpururu kana mkanyayo mandibaya tokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira chisumukai netsoka dzenyu mega ipapo motora ivhu rekutanga mumunda wamakatanga kushandisa mushonga wekuti ndewedivisi wacho zvakanaka chiteererai nguva iri kufamba vauya nevhu racho munda chokwadi ndiwoyo wavatora wakatanga kushandisira chinyi mushonga vanhu mese ndiri kuziva kuti makatarisira kuti dei taona nyoka menyu yafamba izvona ai baba ichokwadi vanhu tese tiri kuda nyoka kuti itesei ifambe torai ndiro monditorerawo mucheka mumba menyu tangai manditorera mucheka wamunofuka ishawese ndine mushonga wechitatu ndaona uri mukati memaoko enyu jira iroro ndoda kuti murifuke muchiita zvandoda kuti muite ndine mushonga wechitatu uri mudhuze mamuri handizive kuti muti uyu
munoushandisei zvakare. Ndinokumbira mutore badza, ndiri kuda mudzi wacho. Mazvinzwa sekuru vanzi vaunganidze mishonga yavo vakagoisapo, asi vazodzwa kunzi aiwoka pane mumwe mushonga unoshandisa kana wakuita basa irori usipo, saka chienda ka unotitorera uri kuzwa pauri. Naizvozvo vangotorawo badza vachibva vananga kwacho kwavanoziva kwaunowanika. Sokostina ndo masigireti kamunochengeta iwaya, musingade kuti taurira zvese. Kunzima nthemba liyabona katesi ukhulu usukumile kuthiwa abuthanisa imithi yakhe ayisebenzisayo phela nxa sefuna ukudlala labo sisi bakhe abangani bakhe labiyana. So kuthiwa kulomunye umuthi owesi3 ongekhoyo, so yikho libone ethethi ikhubu ukuthi ahamba ayogebha acinga omunye wa maberekana amthina mpururuka naye mkhanyayo mandibaya tinokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje, uyewerere nje. Ndakumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Musuya ndakakuiti chibuditsai hembe umwe handiti zvese iende papi panze. Nhasi manje nenyaya yekuti mvura yakuda kunaya, toita sei? Tinochimbidza here vakomana? Ngatichimbidzei. Torai mvura shoma shoma mungokushe. Zvakanaka. Tiri kuda kuti ndiro imwe ichi2 iri pai. Vatora ndiro imwe chete, ndinoda kuti vasumuke zvakare. Handisi kuvashandisa. Vatora ndiro 1. Ndikuda imwe ndiro. Igadzikei pasi mobva maenda muna madzibaba mukicheni. Handisi kuenda nemi, munonditorerawo mune urongedzwa zvakare wendiro. Fambai. Quatro. What is that? Muri kuzvishandisa izvi zvamai venyu? Makagoverwa ndini? Ini vakatati tinodzoka tinoshandisa madhishi nemapleti ekubikira. Saka kana zvisiri kushanda zviri kushanda ini ndichiona zvichishanda izvo zvakadai. Amunomboshandisaiwo akadai ai munonge maisa chikafu chekuita sei mubheka iri? Ndiri kuona achishanda keni. Ana ndoda usadza rinobuda umwe here baba ndikakuigira usadza kumba kwenyu? Varatizei. Risumudzei dheka. Muri kumashandisa? Ndati kuna baba mese makateerera vari kumashandisa here? Muri kumashandisawo here? Toashandisa. Zvakanaka. Baba makauya mutore bheseni. Risumudzei munhu wese aona kuti hanzi riri kushandiswa. Pana baba vanodawo here kupakurirwa mundiro yakadai? Manje hanzi ari kushanda mazuva ose, asi kwete kumunhu wekunzi ndinosvika ndopakurirwa imomo. Nhai madzibaba, muri kutenderana here nezvinhu izvi kuti tiise hedu mudonhodzo? Aisi ngozi yandoda kuitirai. Ndoda kuti musunungurwe, muise mudonhodzo, amupise zvinhu izvi zvese zvaungana, munoisa mudonhodzo mumvura. Nekuti zviri kushanda asi hatisi kuona kunge sadza riri kupakurwa.
ndati mukicheni ndiri kuda urongedzwa matopedza kurongedza iri samuda kutamba nenguva muri Zimbabwe vari kuedza kugadzirisa zvinhu but mvura yabva yasvikawo zvakare mvura yakutanga kuchinaya hamena kuti tinozvifambisa sei apa ndo patanga tasvika pastage yacho yekuti nyoka inge ichiuya apa mvura yabva yatangawo zvakare kunaya ipepe vaita vana hari nanhasi vachiramba but vachiziva kuti vachasvika muri Zimbabwe ndofunga muri kuzviona zviri kuitika vanhu vaita kuvhara nemaamburela kakuitira kuti vasange vachinaiwa apa basa riri kuendeswa mberi kuchinaya kudai hamena kuti tinokunda here mvura itikanganise here pane basa guru riri kubatwa pano ndo zviri kuitika kunzvimbo yedomboshava ndofunga maona tanga tasvika stage yekuti nyoka ichidanwa but mvura ndo payatanga kunaya mvura yatanga kunaya ndiye zvinezvi mukuona tapfeka mabhatyi kwakutonhora ende kuti tiendere mberi nekubatwa kwenyoka kwasviba zvichireva kuti takutozouya mangwana asi patinouya tinenge takangonangana nenyoka chete. Sihlobo esithandekayo Nthemba libonile uhlelo akade silalo namhlanje Nthemba libonile silitshengisa imfanekiso yabantu sebembathile kube lezulu eliyesabekayo Nthemba liyabona ukuthi kade sesizagqoka amajesi ngoba izinto zonke kusuke kwaphanjaniswa kwana so sibona ngani kusasa ikho singakwanisa khona ukuthi sibuye ekuseni kodwa siyasesilanda ukuthi kuqediswe okwenyoka lokho. Ndanzwa vakawanda ma-comments kunyanya pa-Facebook vachiti dai zvaitwa nanhingizvi isusu se-Drewmas media tinogara tichitaura kuti ane shungu dzekuti agadzise dambudziko iri huya the ground is open mhuri yakagarira iri kuti huyai muzotibatsira apana ari kurambidzwa. Nthemba abantu abaningi sizwile abanye bekhuluma ama-comments ku-Facebook besithi asifuna umuntu lo sifuna uzivana abuye thina asixotshanga muntu kumbe asiyalisanga muntu likhululekile ukuthi ofunayo ozizwayo esithi yena uyakwanisa no uyakwanisa ukubuya ngoba vele imuli ifuna ukunceda. Tatomboudza gogo kuti vanhu vada kuona nyoka gogo vada kuona nyoka zvakanaka muda ndiregedzere zvandiri kuita saka isusu hatikwanise kumanikidza gogo kuti vange vachiita zvinhu vachimhanya semadiro amuri kuita zvekuti sekuru nhingi kwatiri inani event kunzima ngoba sizwa abantu abaningi bekhala besithi sifuna ukubona inyoka kodwa thina asisoke sihambe phambili komuntu oncedisayo yena ngiyokwazi ukuthi ama stages akhe ngiyobona ukuthi kade sokumi kanje so asikwanisa ukuthi simpushe kodwa yena uzayenza ngesikhathi sakhe izvo zvekutaura kuno kwatiri kuita soko kunotorina vamwana sekuru vakaipa vatisiri kuziva chete kuna nagogo vakaipa vatisiri kuziva kuna namadzibaba vakaipa vatisiri kuziva asi tiri kuti vari kuziva kana mati imimi aiwa vanonoka uyai paground isusu hatishaikeka nemakamera tinongoburitsa zviri kuitika chedu kutora mifananidzo hatipo kuti ava ndo vanogona kana kuti ava vagone isusu chedu ndechekuti mhuri iyi isunungurwe gogo ava vari kubatsira mhuri iyi mahara nhasi unondigowanikwa ndoti dai vari sekuru nhingi dai vari nhingi iwavo handizoti vanoita mahara zvakare here uyezve dai muri kumboona dedication inenge yaitwa nemunhu kuti akwanise kubatsira naizvozvo muri yeZimbabwe isusu tisiwanani
Who are we to force gogo kuti batai nyoka nyoka vatwa nebata nestage stage yatanga tasvika ndoengeri yekubatwa kwenyoka mvura ndobva yatanga kunaya izvezvi kuri kutonaya takutotyira kuti kuwanza munamato kwatiri kuita kamera yedu yakutoita problem. Thina sikhululekile ukuthi abangafuna abazizwayo kungaba ngomadzibaba ngosekuru abathi bona hayi bayakwanisa asimisanga umuntu siyakwazi ukuthi kulabantu abaningi okuthiwa abanye bayabuya beqothwa abanye bayabuya besehluleka bebamba bakubamba kodwa khathesi siyakwazi ukuthi stage ade sesifikile ngeke ukuthi inyoka ebanjwe izulu lana so kana nyoka yacho ikatoya izvozvi muchatadza kuona mufananidzo zvakanaka muzoti futi mhino zvamabikira saka toda kwakachena. Hayi thina sifuna sokukhanya ngoba khathesi ilesikhathi sokungani sokuyilanga selitshona so asikwanisi ukuthi sibe sesiphumisela imfanekiso yokuthi lani lizasola kusasa. Munoziva chii muri eZimbabwe? Ndine secret yenyu. Kuti chi? Iwo si muri eZimbabwe. Muri eZimbabwe. Ndine secret yenyu. Dai ndiri wechikwata chepenga udzoke. Takutoshedzera kuti tokudai mese. Ndiyo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Elamigama ngoThando class. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.